Tarisa, teerera uye urarame. Bhuku 7. Jesu, Ishe nomuponesi. Nungamidzo. Iye anonzi Jesu ndiye mwanakomana waMwari zvechokwadi here? Iye akatumwa kubva kuna Mwari? Uye anogona here kupa vanhu upenyu husingaperi? Kuberekwa kwaJesu, zvishamiso zvakaitika, upenyu hwake, kumuka kwake kubva kuvakafa namashoko ake zvinoratidza kuti ndiye mwanakomana waMwari zvechokwadi, akatumwa kubva kuna Mwari. Paunenge uchiteerera kaseti iyi, tarisa mifananidzo iri mubhuku roruvara rwakatsvukuruka paunonzwa rwiyo urwu. Uende pamufananidzo unotevera. Mufananidzo 1. Kuberekwa kwaJesu. Johani 1 ndima 1 kusvika pa 14 uye Luka 2 ndima 1 kusvika pa 11. Tarisa mufananidzo uyu. Unotiratidza mwana achangoberekwa namai vake nomurume wavo. Varume vatatu ava vafudzi vari kuona mucheche. Zita rake anonzi Jesu. Mumwe wavarume ava anopfugama pamberi paJesu. Sei achidaro? Chikonzero ndechokuti Jesu ndiye mucheche anokosha kupfuura vakomana vacheche vose vakaberekwa. Jesu asati aberekwa, akanga ari kunzvimbo inonzi denga kare naMwari. Zvinhu zvose zvakasikwa naJesu. Mwari mweya asi akazviratidza muna Jesu, uyo akaberekwa amai vake pavakanga vachiri mhandara. Mweya waMwari ndiwo wakaita izvi zviitike. Mweya mumwe chetewo wakararama muna Jesu Kristu. Izvi zvose zvinoreva kuti Jesu ndiMwari. Jesu akauya achibva kudenga kuti azotisunungura kubva kuchivi uye agotiratidza kuti tingava vana vaMwari sei. Mufananidzo 2. Jesu anopindura mvura ichiva waini. Johani 2 ndima 1 kusvika pa 11. Jesu paakanga akura, rimwe zuva akaenda kumutambo womuchato. Vadzidzi vake, vateveri vake vapedyo, naamai vake vainzi Mariya vakaenda naye. Mariya aiziva kuti Jesu akanga ari mwanakomana waMwari, saka waini payakapera, amai vake vakandoudza Jesu nezvazvo. Ipapo akati kuvaranda, itai zvose zvaanokuudzai. Pakanga pane makate makuru emvura pedyo. Jesu akati kuvaranda, zadzai makate nemvura. Vakaita saizvozvo. Ipapo akati, chicherai imwe zvino mugoipa kumukuru womutambo. Mvura yakanga yapinduka ikava waini yakanakisisa. Vadzidzi vaJesu vakatanga kuona kuti akanga ane simba guru raibva kuna Mwari, uye vakatenda kwaari. Mufananidzo 3. Jesu anotaura naNikodhimo. Johani 3 ndima 1 kusvika pa 36. Humwe usiku mumwe murume ainzi Nikodhimo akauya
kuzotaura naJesu pamusoro pezvishamiso zvaaita uye nezvaMwari. Nikodhimo akanga ari mutongi anokosha uye nomudzidzisi muIsraeri. Akanzwa kuti Jesu akanga achiita zvishamiso. Aiziva kuti Jesu akanga abva kuna Mwari. Jesu akati kwaari, ndinokuudza chokwadi, hakuna munhu angaona umambo hwaMwari kana asina kuberekwa patsva. Nikodhimo akabvunza akati, munhu angaberekwa seiko iye ava mukuru? Jesu akamupindura achiti, mwana paanoberekwa namai vake anenge ane upenyu hunoonekwa, hunobatika. Nenzira imwe cheteyo munhu anofanira kuberekwa nomweya waMwari kuti ave noupenyu hwapamweya. Jesu aireva kuti hazvina kukwana kuberekwa nenzira inozikanwa navanhu vose. Munhu anofanirawo kuberekwa patsva kubudikidza nebasa roMweya Mutsvene waMwari. Mweya Mutsvene anoratidza vanhu chivi chavo uye anovabatsira kutendeuka kubva kuupenyu hwavo hwakare uye namanyepo aSatani. Vachatanga kurarama maererano nokuda kwaMwari. Ipapo vachaziva kuti Jesu anoponesa vose vanotenda kwaari. Saka vanhu vose vanotenda zvechokwadi kuna Ishe Jesu uye vachimuteerera vakaberekwa patsva. Vatendi vanorarama nokusingaperi nokuti mweya waMwari unogara mavari. Asi vanhu vose vasingatendi kuna Jesu vachava kure naMwari nokusingaperi uye havatozombopindi denga. Mufananidzo 4. Mumwe mutongi anopfugama pamberi paJesu. Johani 4:46 kusvika pa 54. Murume ari mumufananidzo uyu akafamba rwendo rurefu kuti andowana Jesu. Akanga ari mutongi anokosha kwazvo. Mwanakomana wake akanga ava pedyo nokufa, saka akakumbira kwazvo Jesu achiti, Ishe, burukai muone mwana wangu asati afa. Jesu akapindura achiti, enda hako, mwanakomana wako achararama. Murume uyu akagamuchira shoko raJesu, akatenda kuna Jesu, ndokuenda kumba. Achiri munzira, varanda vake vakasangana naye namashoko okuti mwanakomana akanga apora. Kudziya muviri kwakabva pamwana panguva iyoyo chaiyo yakanzi naJesu, mwanakomana achararama. Saka murume uyu neimba yake yose akatenda kuna Jesu. Mufananidzo 5. Murume airwara padziva. Johani 5:1 kusvika pa 47. Muguta reJerusarema makanga mune dziva. Vanhu vaitenda kuti pane dzimwe nguva munhu aitanga kupinda mudziva iri mushure mokunge mvura yabvongodzwa aizoporeswa. Mumwe murume akanga arwara kwamakore 30. Jesu akaona murume uyu padivi pedziva ndokuti, unoda kuporeswa here? Murume akapindura achiti, Ishe, handina munhu anondibatsira kuti ndipinde mudziva mvura painenge yabvongodzwa. Ipapo Jesu akati, simuka, tora rukukwe rwako ufambe. Pakarepo murume uyu akaporeswa. Vamwe vakagumbukira Jesu kwazvo nokuti akanga aporesa murume airwara nomusi weSabata,
zuva rinokosha raMwari, zuva dzvene. Iro ndiro zuva raizororwa navaJudha kubva kumabasa avo amazuva ose kuti vanamate Mwari. Murume uyu akaenda akandoudza vaJudha kuti Jesu ndiye akanga amuporesa, asi vakaramba kutenda kwaari. Chiitiko ichi chokuporesa chakaratidza kuti Jesu ane simba rakakodzera uye simba raMwari rinoita kuti aporese pazuva ripi zvaro, uyewo nomusi weSabata. Mufananidzo 6. Jesu anopa vanhu 5,000 zvokudya. Johani 6 ndima 1 kusvika pa15, uye Johani 6 ndima 25 kusvika pa28, uye ndima 35. Matiyo 14 ndima 19. Marko 6 ndima 41. Vanhu vazhinji vakanzwa kuti Jesu aigona kuporesa vanorwara, uye rimwe zuva vanhu vazhinji vakamutevera kunzvimbo yakanga iri kure. Zuva iroro Jesu akabvunza vadzidzi vake akati, tichatenga chingwa kupiko chokuti vanhu ava vadye? Mumwe mudzidzi akapindura achiti, houno mukomana ane zvingwa zviduku zvebhari nehove mbiri, asi zvingasvike piko pakati pavanhu vakawanda zvakadai? Jesu akaita kuti vanhu vagare pasi. Akatora zvingwa nehove ndokutenda Mwari. Ipapo akamedura chingwa nehove ndokupa kuvanhu, mumwe nomumwe sezvaaida. Zuva rakatevera vanhu vazhinji vakaramba vachitevera Jesu. Ipapo akati kwavari, ndinokuudzai chokwadi kuti muri kunditsvaka, kwete nokuda kwokuti makaona zviratidzo, asi nokuda kwokuti makadya zvingwa uye mukaguta. Musashandira zvokudya zvinopera, asi shandirai zvokudya zvinogara kuupenyu husingaperi, zvamuchapiwa noMwanakomana woMunhu. Jesu akanga achitaura nezvake. Akatiwo, ndini chingwa choupenyu, ani naani anouya kwandiri haangatongovi nenzara, uye anotenda kwandiri haangatongovi nenyota. Mufananidzo 7. Jesu anofamba pamusoro pemvura. Johani 6 ndima 16 kusvika pa21, uye Mateyo 14 ndima 22 kusvika pa32. Mushure mokupa vanhu zvokudya, Jesu akati vanhu vaende. Akaenda kugomo ari oga kuti andonyengetera kuna Mwari. Vadzidzi vakapinda mugwa kuti vayambuke gungwa. Kwakanga kwasviba uye dutu guru rakatanga pagungwa. Ipapo Jesu akauya kwavari achifamba pamusoro pemvura. Vakafunga kuti wakanga uri mweya, uye vakatya kwazvo. Jesu akati kwavari, ndini, musatya. Akapinda mugwa mavaiva, pakarepo dutu ndokupera. Izvi zvakaratidza zvakare kuvadzidzi uye nokwatiri kuti simba raMwari raishanda muna Jesu. Mufananidzo 8. Jesu anoporesa murume akanga ari bofu. Johani 9 ndima 1 kusvika pa41, Johani 8 ndima 12, uye 1 Johani 1 ndima 7. Kwakanga kuno mumwe murume akanga aberekwa ari bofu. Vadzidzi vaJesu vakafunga kuti murume uyu akanga aberekwa ari bofu nokuti vabereki vake vakanga vatadza. Asi Jesu akavaudza kuti murume uyu akanga aberekwa ari bofu
kuitira kuti vagogona kuona simba raMwari muupenyu hwake. Akapfira mate pasi ndokukanya dope. Akaisa dope riya pameso omurume bofu. Ipapo Jesu akati kwaari, enda undoshamba mudziva reSiloami. Siloami zvinoreva kuti kutumwa. Murume uya akateerera Jesu. Akaenda, akashamba, ndokudzokera kumba ava kuona. Vazhinji vedu tiri mapofu mukunzwisisa kwedu nzira dzaMwari. Asi Jesu akati, ndini chiedza chenyika. Ani naani anonditevera haangatongofambi murima, asi achava nechiedza choupenyu. Uye kwakanyorwawo kuti, kana tichifamba muchiedza, saiye ari muchiedza, tinowadzana nomumwe wedu, uye ropa raJesu mwanakomana wake rinotinatsa pazvivi zvose. Mufananidzo 9. Jesu anodana Razaro kubva kurufu. Johani 11:1-46. Kwakanga kuno mumwe murume ainzi Razaro. Akanga achirwara kwazvo. Hazvanzi dzake mbiri, Maria naMarita, dzakatuma shoko kuna Jesu dzichiti, Ishe, uya wamunoda ari kurwara. Jesu paakanzwa shoko iri akati, kurwara uku hakumusvitsi kurufu. Kwete, kune chokuita nembiri yaMwari kuitira kuti mwanakomana waMwari akudzwe kubudikidza naizvozvo. Jesu aida Razaro nehazvanzi dzake mbiri. Asi Jesu haana kuenda kwaari pakarepo. Mushure mamazuva maviri akazoti kuvadzidzi vake, Razaro afa, uye nokuda kwenyu ndinofara nokuti ndakanga ndisiko, kuitira kuti mugotenda. Asi ngatichiendai kwaari. Jesu paakasvika, Razaro akanga agara muguva kwamazuva 4. Hazvanzi dzake dzakasuwa kwazvo, nokuti Jesu akanga asina kuuya kuzomuporesa. Asi Jesu akati kuna Marita, hazvanzi yako ichamukazve. Akatiwo, ndini kumuka noupenyu. Uyo unotenda kwandiri achararama, kunyange dai akafa. Uye ani naani anorarama, uye anotenda mandiri haangatongofi. Unotenda izvi here? Ipapo akaudza vanhu vakanga varipo kuti vazarure guva. Akadanidzira achiti, Razaro, buda! Uye Razaro akabuda, achakamonererwa nguo dzomufi. Mufananidzo 10. Jesu anofa pamuchinjikwa. Johani 18:1 kusvika paJohani 19:42. Jesu akaratidza pachena nezvishamiso zvaakaita kuti ndiye mwanakomana waMwari. Vatungamiri vechiJudha vakamuitira godo ndokutsvaga kumuuraya. Jesu akaudza vadzidzi vake kuti aifanira kufira zvivi zvavanhu vose. Iyo ndiyo nzira yakanga iripo chete yokuti varume, vakadzi uye navana vadzoswe kuna Mwari. Judhasi, mumwe wavadzidzi vaJesu, akamutengesa kuvaJudha nemari inokwana 30 esirivha. Vakauya ndokusunga Jesu. Petro navamwe vadzidzi vakatya ndokutiza. Vatungamiri vechiJudha vakatora Jesu ndokuenda naye kudare redzimhosva, asi havana kugona kuratidza pachena kuti ane chaakanga akanganisa.
Kunyange zvakadaro vakadanidzira vachiti, murovererei, murovererei. Mushure maizvozvo, Jesu akauyiswa pamberi pavanhu. Vakadanidzirawo vachiti, endai naye, endai naye, murovererei. Saizvozvo mwanakomana akakwana waMwari akaurayiwa. Makororo maviri akafa pamwe chete naye. Vakarangirwa zvivi zvavo, asi Jesu haana kumbokanganisa chinhu. Akafa sechibayiro chezvivi zvavanhu vose, kusanganisira zvako nezvangu. Jesu ndiye chibayiro choga chaigona kugamuchirwa naMwari pamusoro pezvivi zvedu. Mufananidzo 11. Maria naJesu paguva. Johani 19 ndima 38 kusvikira paJohani 20 ndima 18. Mumwe wavateveri vaJesu ainzi Josefa akakumbira mutumbi waJesu. Wakapiwa kwaari, uye Josefa akandouradzika muguva idzva raakanga azvivakira iye Josefa. Josefa akakungurutsira ibwe guru pamukova. Pazuva rechitatu, Maria Magadharena akaenda kuguva. Ibwe rakanga rabviswa. Maria akatanga kuchema. Akakotama ndokutarisa muguva. Akaona musina mutumbi. Vatumwa vaviri vakanga vakagara pakanga pamboradzikwa mutumbi waJesu. Maria paakatendeuka akaona mumwe murume akamira, asi haana kuziva kuti akanga ari Jesu. Jesu akabvunza Maria achiti, mai, munochemeiko? Munotsvaka aniko? Maria akafunga kuti akanga ari mutariri webindu, ndokumubvunza kuti mutumbi waJesu wakanga uri kupiko. Ipapo Jesu akati kwaari, Maria. Akabva aziva kuti akanga ari Jesu. Akanga ari mupenyu. Akati kwaari, enda kuhama dzangu undovaudza kuti ndiri kudzokera kuna baba vangu nababa venyu, kuna Mwari wangu naMwari wenyu. Jesu paakati hama, aireva vadzidzi vake. Mufananidzo 12. Jesu anozviratidza kuvadzidzi vake. Johani 21 ndima 1 kusvika pa 19. Jesu asati adzokera kudenga, akaita chimwe chishamiso. Humwe usiku vamwe vadzidzi vake vakaenda kundobata hove, asi hapana chavakabata. Mangwanani, mumwe murume akaonekwa pamahombekombe egungwa. Akavaudza kuti vakande usvasvi hwavo kurutivi rwokurudyi kweigwa, uye vaizobata hove. Vakateerera ndokubata hove dzakawanda. Ipapo vadzidzi vakaziva kuti murume akanga ataura navo akanga ari Jesu. Vakauya nehove dzose pamahombekombe. Jesu akanga atovagadzirira kare zvokudya. Mushure mokunge vadya, akataura navo. Petro akanga aripowo. Petro akanga ambotiza munguva yakanga yapfuura pamwe chete navamwe vadzidzi. Jesu paakasungwa uye akaramba Jesu. Jesu akati kuna Petro, nditevere. Akaudza Petro kuti adzidzise vanhu vaMwari, avachengete uye avadzidzise kugoverana nhau dzakanaka dzaJesu, uye kuti akauya sei
kuzofira zvivi zvavanhu vose, uye kuti akakunda Satani paakamuka kubva kuvakafa. Mwari anoda kuti vanhu vose vanzwe nezvaJesu uye nezvezvishamiso zvake, kuitira kuti vagotenda kuti ndiye mwanakomana waMwari. Mutevere, uye ipapo uchaponeswa uye ugogamuchira upenyu husingaperi. Bhuku 7. Jesu muponesi. Nungamidzo. Jesu ndiye muponesi mukuru. Anotiponesa kubva kuchivi nezvakaipa, uye anotipa upenyu husingaperi. Teerera kune zvimwe zvinodzidziswa nezvaJesu. Tarisa mufananidzo unotevera paunonzwa rwiyo urwu. Mufananidzo 13. Jesu anodzidzisa vadzidzi vaviri. Luka 24 ndima 13 kusvika pa35. VaJudha vazhinji vakanga vatarisira kuti Jesu aizovaponesa kubva pavatongi vavaRoma vaivavenga. Asi hazvisi izvo zvakanga zvawirwa naJesu panyika. Saka mushure maizvozvo vaJudha ava vakazokumbira vatongi vavaRoma kuti vauraye Jesu. Unoyeuka here kuti varwi vavaRoma vakauraya sei Jesu nokumuroverera pamuchinjikwa? Asi mushure mokunge amuka kubva kwavakafa, vamwe vadzidzi vake vaviri vakanga vachifamba vachienda kumusha kwavo. Pakarepo Jesu akazviratidza kwavari. Vakafunga kuti aiva mueni, saka vakamuudza zvakanga zvaitika mumazuva mashoma akanga apfuura. Ipapo Jesu akavatsanangurira zvakanga zvataurwa naMozisi navaprofita vose vaMwari nezvake mumagwaro makore mazhinji akanga apfuura. Vaprofita vakati aizotambudzika uye agofa. Vakataurawo kuti aizomuka kubva kuvakafa agogara kurudyi rwaBaba vake achizotonga muumambo hwaMwari nokusingaperi. Manheru iwayo Jesu akagara pasi kuti adye navadzidzi vaviri ava. Paakamedura chingwa ndokuvapa, meso avo akazarurwa, ndokubva vamuziva, vakaona kuti aiva Jesu. Pakarepo akabva anyangarika, vakaenda kuJerusarema ndokundoudza vamwe vadzidzi kuti vakanga vaona Jesu nokuti akanga ari mupenyu. Ngatinzwei kuti Jesu anodzidzisei mumagwaro. Mufananidzo 14. Mwanakomana pakati penguruve. Luka 15 ndima 11 kusvika pa20. Rimwe zuva Jesu asati afa, akataura mumwe mufananidzo womumwe murume akanga ane vanakomana vaviri. Mwanakomana mudiki akati kuna baba vake, "Ndipei mugove wangu papfuma yedu." Saka baba vakagovanisa pfuma yavo pakati pavanakomana vavo. Mudiki akaenda kune imwe nyika yakanga iri kure. Akapedza mari yake muupenyu hwakanga husina tsarukano. Mushure maizvozvo, munyika umo makava nenzara huru. Mukomana akanga asisina kana chii zvacho.
Saka akaenda kundoshandira mumwe murume pabasa rokupa nguruve dzake zvokudya. Mukomana akanzwa nzara zvokuti akada kudya zvokudya zvenguruve. Ipapo akatanga kufunga zvakanaka ndokuti, varanda vababa vangu vazhinji seiko uye vane zvokudya zvavanongosiya, uye zvino ini pano ndoziya zvokusvika pakufa. Ndichasimuka ndiende kuna baba vangu ndinoti kwavari, Baba, ndakatadzira denga napamberi penyuwo. Handichafaniri kunzi mwanakomana wenyu, ndiite henyu somumwe wavaranda venyu. Saka akasimuka ndokuenda kuna baba vake. Mufananidzo 15. Mwanakomana akarasika anodzokera kumusha. Luka 15 ndima 21 kusvika pa32. Mwanakomana achiri kure, baba vake vakamuona. Vakamhanyira kumwanakomana wavo ndokumupundikira ndokumutsoda. Vakarayira varanda vavo kuti vauye nenguo dzakanakisisa uye kuti vamubikire zvokudya zvakanaka kwazvo. Uyewo vakati, ngatidyei tipembere, nokuti mwanakomana wangu uyo akanga afa araramazve, akanga arasika zvino awanikwa. Kwakava nomufaro mukuru. Jesu akatiudza kuti Mwari akafanana naBaba. Vanhu vose vakafanana nomwanakomana uyo akatadza. Asi Mwari anoramba achitida. Anoda kwazvo kuti tidzokere kwaari. Anoda kutiregerera. Saka akatuma Jesu kuti andotsvaka uye agoponesa avo vakabviswa kuna Mwari. Vanhu avo vane upenyu hwakabviswa kuna Mwari vakarasika, uye Jesu ndiye chete nzira yokuti vanhu vakarasika vadzokere kuna Mwari ivo Baba. Mufananidzo 16. Pfuma yomumwe murume. Luka 12 ndima 13 kusvika pa21. Jesu akataurira vanhu vazhinji mumwe mufananidzo womurume mupfumi akakohwa zvirimwa zvakanaka kwazvo. Akaronga kuvaka matura makuru kuti azvichengetere zvirimwa izvi, uye agoti, iwe une zvinhu zvakawanda zvakanaka zvawakagadzirirwa makore mazhinji. Zorora udye, unwe uye ufare. Asi Mwari akati, iwe benzi, usiku huno chaihwo upenyu hwako huchatorwa kubva kwauri. Zvino ndiani achatora zvawakanga wazvigadzirira? Jesu akati, ndizvo zvichaitika kuna ani zvake anozviunganidzira pfuma asina kupfuma kuna Mwari, muukama hwake naMwari uye nokuimba kwake kwaari. Mufananidzo 17. Mupemhi nomupfumi. Luka 16 ndima 19 kusvika pa31. Jesu akataurawo nezvomumwe mupfumi akanga ane zvose zvaaida, asi akanga asina hanya nomupemhi akanga ari pasuo rake. Mupemhi akafa ndokuenda kudenga. Iko kwakagara padivi paAbhurahama, tateguru wavaJudha vose. Mupfumi paakafa akaenda kuGehena, nzvimbo inotyisa yomoto nokutambudzika. Ari ikoko akatarisa mudenga ndokuona Abhurahama nomupemhi vari kure. Akadanidzira kuna Abhurahama achiti atume mupemhi nemvura, asi Abhurahama akati,
Pano mukaha mukuru wakaiswa pakati pedu newe, kuitira kuti vanoda kubva kuno kuti vauye ikoko vakonewe. Uye hakuna munhu ungayambuka achibva ikoko achiuya kwatiri. Kugehena hakuna zvinofadza, uye hakuna angatizako. Avo vanoendako vachatambudzika nokusingaperi. Hazvinei kuti munhu mupfumi kana murombo, tinofanira kuda Mwari uye tigomuteerera. Tenda kuna Ishe Jesu Kristu, uye uchaponeswa kuti usaenda kugehena, uye ugogamuchira upenyu husingaperi kubva kuna Mwari. Mufananidzo 18. Shamwari pamusuo. Ruka 11 ndima 5 kusvika pa 13. Rimwe zuva mumwe murume akaenda kushamwari yake ndokuti, shamwari, ndikweretesewo zvingwa zvitatu, nokuti shamwari yangu iri parwendo yasvika, uye ini handina chandingamupa. Handina zvokudya zvokumupa. Shamwari iyi nemhuri yake vakanga vatorara. Akanga asingadi kumuka. Asi murume aiva pamusuo haana kunyadzwa nokuramba achikumbira. Saka shamwari iya yakazomuka ndokumupa zvaaida. Jesu akati, kumbirai uye muchapiwa, tsvakai uye muchawana, gogodzai uye muchazarurirwa mukova. Nokuti ani naani anokumbira achapiwa, anotsvaka achawana, anogogodza achazarurirwa mukova. Mwari anoda kuva baba vedu vakanaka. Anoda kutipa Mweya Mutsvene wake, uye anoda kutipa zvose zvatinoshayiwa. Zvatinofanira kuita chete ndezvokuramba tichimukumbira muminyengetero, kuti atibatsire kuteerera shoko rake, uye kuti tivimbe naye. Mufananidzo 19. Varume vaviri mutemberi yaMwari. Ruka 18 ndima 9 kusvika pa 14. Mumufananidzo uyu tinoona varume vaviri vachinyengetera mutemberi yaMwari. Mumwe wavo ndowechinamato kwazvo, anozvikudza kwazvo. Anongozvinyengeterera iye, uye anoti, Mwari, ndinokuvongai nokuti handina kufanana navamwe vanhu, makororo, vaiti vezvakaipa, mhombwe, kana kunyange muteresi. Ndinozvinyima zvokudya kaviri pavhiki, uye ndinopa 10 chezvose zvandinowana. Mwari haafadzwi nomurume uyu nomunyengetero wake. Mumwe murume muteresi anoita zvinhu nounyengeri. Akabira vanhu mari. Anoziva kuti haafadzi Mwari. Anorova dundundu, uye anokotamisa musoro wake achinzwa kunyara. Anonyengetera kuna Mwari achiti, Mwari, ndinzwireiwo tsitsi, ini mutadzi. Jesu akati, Mwari akanzwa munyengetero wake, akaregerera chivi chake. Mwari anoramba avo vanozvikudza, asi anogamuchira avo vakaperera, uye vane mwoyo inozvininipisa, uye anopindura minyengetero yavo. Mufananidzo 20. Murume anodyara mbeu dzake. Ruka 8 ndima 4 kusvika pa 9. Rimwe zuva Jesu akadzidzisa vanhu vazhinji, uye akati, murimi akabuda kundokusha mbeu yake. Paakanga achikusha mbeu, yakawira munzira, ikatsikwa-tsikwa, uye shiri dzedenga dzikaidya. Imwe yakawira parukangarahwe,
uye payakamera yakasvava nokuti pakanga pasina unyoro. Imwe mbeu yakawira pakati peminzwa, minzwa ikakura pamwe chete nayo ikaivhunga. Asi imwe yakawira pavhu rakanaka, yakamera ikabereka zvibereko. Zvakapetwa kazana pane zvakanga zvadyarwa. Jesu akati kuvanhu, ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe. Mufananidzo 21. Mbeu dzinokura. Luka 8 ndima 9 kusvika pa 15. Jesu akatsanangura mufananidzo uyu nenzira iyi. Mbeu ndiro shoko raMwari. Dziya dzakawira munzira ndivo vaya vanonzwa shoko. Ipapo dhiabhori anouya uye agovatorera shoko pamwoyo yavo, kuitira kuti varege kutenda vagoponeswa. Dziya dzakawira parukangarahwe ndivo vaya vanogamuchira shoko nomufaro kana varinzwa, asi havana mudzi. Vanongotenda kwechinguva, asi munguva dzokuedzwa vanowira pasi. Mbeu yakawira muminzwa yakamirira vaya vanonzwa, asi pakufamba kwavo vanovhungwa nokufunganya kwoupenyu, upfumi namafaro. Havazosviki pakubereka zvibereko. Asi mbeu yapavhu rakanaka inomirira vaya vane mwoyo yakatendeka uye yakanaka. Vanonzwa shoko, vorichengeta, uye nokuda kwokutsungirira kwavo vanobereka zvibereko. Iwe uchagamuchira shoko raMwari nenzira ipi? Ucharamba kuteerera uye ugorasika here? Kana kuti uchatenda kushoko raMwari ugoriteerera kuti ufadze Mwari? Ipapo uchafanana nembeu iri muvhu rakanaka. Mufananidzo 22. Murume akanga akuwadzwa anobatsirwa. Luka 10 ndima 25 kusvika pa 37. Tingava nechokwadi sei kuti tiri kufadza Mwari mukurarama kwedu kwamazuva ose? Shoko raMwari, Bhaibheri, rinotidzidzisa kuti tinofanira kuda Mwari uye tigodawo vanhu. Asi vanhu ava vatinofanira kuda ndevapi? Jesu akataura mumufananidzo womurume akafamba mune imwe nzira ari oga. Mamwe makororo akamurwisa, akamutorera zvose zvaakanga anazvo ndokumusiya atova pedyo nokufa. Mushure maizvozvo, varume vaida zvechinamato chaizvo vakapfuura nepo. Vakaona murume akanga akuvara, asi havana kuda kumubatsira. Kwakazouya mumwe murume aibva kune imwe nyika. Murume uyu akanzwira tsitsi murume akanga akuvara. Akasunga mavanga ake, ndokumuisa pambongoro yake, ndokuenda naye kune imwe nzvimbo kuti andobatsirwa. Jesu akati, kana tichida Mwari, tinofanira kuratidzawo rudo rwake nokubatsira ani naani zvake anoda rubatsiro. Mufananidzo 23. Muridzi wemba anodzoka kumba. Luka 12 ndima 35 kusvika pa 48. Unoyeuka here kuti mushure mokufa kwaJesu akamuka kubva kuvakafa? Vadzidzi vake vakamuona asati adzokera kudenga. Jesu akavaudza kuti aizodzoka zvakare. Akati avo vose vanotenda kwaari vachafanana navaranda vakamirira tenzi wavo kudzoka kumutambo womuchato.
Jesu akati, zvichava zvakanaka kuvaranda avo vachawanikwa natenzi wavo vakagadzirira. Hatizivi kuti Jesu achadzoka rini. Tinofanira kumushandira uye tigare takagadzirira kumugamuchira achingosvika. Ipapo ichange iri nguva yomufaro mukuru kuna vasingatendi. Avo vasingatendi kuna Jesu ichava nguva yokusuwa kukuru. Jesu akatiwo avo vane basa routariri pamusoro pavaranda vake vanofanira kugara vakagadzirira kudzoka kwake. Kana vakafambisa basa romumba make zvakanaka, uye vachachengeta varanda vake zvakanaka, vachawana mubayiro mukuru kwazvo. Asi kana vakabata varanda zvisina kunaka, vakaita zvisina maturo, kurangwa kwavo kuchava kukuru. Mufananidzo 24. Murume mumuti. Luka 19 ndima 1 kusvika pa10. Jesu anogona kuponesa munhu upi zvake kubva kuchivi. Terera unzwe. Zakeyo akanga ari muteresi, akanga ari mupfumi kwazvo. Akanga ari munyengeri uye aibiridzira vanhu mari. Akanzwa kuti Jesu akanga achiuya nomunzira uye aida kumuona, asi akanga ari mupfupi kwazvo. Saka Zakeyo akakwira mumuti. Jesu paakanga ava kupfuura nepo, akatarisa kumusoro ndokuti, Zakeyo, buruka nokukurumidza. Ndinofanira kundogara mumba mako nhasi. Vanhu vakashamiswa kwazvo. Zakeyo akanga asiri munhu akanaka. Asi Zakeyo akaburuka ndokugamuchirwa naJesu nomufaro. Akaudza Jesu kuti aizosiya zvakaipa agoshandura nzira dzake. Aizodzosa zvose zvaakanga abira vanhu. Jesu akati, nhasi ruponeso rwasvika mumba muno. Jesu akauya kuzotsvaka nokuponesa munhu upi zvake akarasika kubva kuna Mwari. SaZakeyo, gadzirisa upenyu hwako naMwari nokutenda uye nokuteerera Jesu Kristu. Achakupa simba rokuti ubve pazvinhu zvakaipa muupenyu hwako.